Ndamuka munasi ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera. Toda kungoenda pekuti inyaya yakambotongwa iwe amai ndochikomba chenyu here taurai zvinzika ndicho pazvese zvekunzi zvakaitika zvakaitika ndizvo chamwana wakadanana nemukadzi wemunhu zvese Ndobva tapa mutongo wawanzi mombe nine wanzi mombe nine eh, ndobva wachema ukati a ah, ndwe ndinofa here ndwe ndofawo here ndwe shuwa tikati aiwa chidzokai tione kuti eh, ndangoda kunzwa maitikira zvakaita pichana chete ko ndozoita kuti zvinorerutsa mwoyo yevatongi eh, chii chakaitika Eh, wakadanana waizviziva here kuti mukadzi wemunhu Waitozviziva. Ambuya maiziva kuti muri mukadzi wemunhu? Munhu ari pano padano muchadya mukadzi. Patiri kuhafurira kuti muchadya kuti kuisa kumukadzi. Mukadzi andari muchadyiwa. Changamire, ndinokwanisa kukubatsira kuti dzakasvika ku 9 sei. Dzimwe dzacho ndedzekubhadhara vana vaakachengeta. Uyo akachengeta vana vechikoro. Vana vechikoro. Saka dzakasvika ku 9. Dzekutora mukadzi wemunhu dzakanzi 5. Ko dzimwe dzacho woza patori nevana 2. Makaita mwana neuyu muri unavo. Mari? Vangani? Ndosaka dzakasvika ipapo. Pakatova na 2. Ava amai ava vakakumbira vakakumbira mukomana uyu kuti avaitise vana vachibaba vasi kuzvara. Ava mukomana uyu muchi mu next door hanzi aitesa nyama firiji. Nemakopi. Saka mukomana akazokupai vana 2. Iwe wakakumbira ukabvuma. Ndiri mudare. Waita 2 vana. Ndiri mudare. Saka vana ava ndo ah, okay ndakunda kunyanya muna. Vana vana ava 2 ava ndo vakanzi vabate kumombe 4. Vana vacho navanai? Yekutora mukadzi wemunhu wakanzi vanachi vasikana here vakomana? Eh, saka vakanzi 4 mombe. 4 ne 500 dollars. Urunzwa here? Tikuda kuenda panyaya. Tikuda kutsvaga kuti nyaya iyi yakafamba sei. Wai hauna kuchajwa mombe 9 dzekudanana nemukadzi wemunhu. Yes. Wakachajwa mombe 5 dzekudanana nemukadzi wemunhu. Yes. Ndipo pazoita nyaya yevana. Vana vacho ndavari vasikana. Vana ava vanga vari kubhadhagwa kwani? Ndiani ari kubhadhagwa mari iyi yevana two? Vakachengeta. Ndeyekuchengeta. Eh. Ndeyavo. Eh. Uri kuchiredzwa. Munhu ari kuti wakandichengetesa vana vako. Saka chikombanzi wawisa muri kuona ndo chimiro chayo chaicho nyaya yacho. Uri kubhadhara kuchengetserwa vana vako nemunhu iye asingazivi asi iwe uchidii zvako uchizviziva pedzezvo wototora andimboona saka iwe chitudza chichemo chako manje kuti uri kuchema kupi kwacho kudanana nemukadzi wemunhu here uko mombe 5 kana kuti kuchema kweuyu ari kuda mari yake yekuchengeta kwaakaita vana vako uri kuchema divi ripi Sununguka tiri munda. Ah, pamusoro icho. Taura zvinonzika. Ndaichingochemawo. Simudza voice. Ndaichingochemawo ishe wangu pakudanana nemukadzi wemunhu. Kuti kudii? Ndiwo koruda kudzikisura mutongo. Iwo wakanzi 5. Saka uri kunengani? Ndinoenda ndichikwanisawo kuwana mombe mbiri. Yakura. Chawakanakira hausi kubvuma, hausi kuramba nyaya. Saka mbiri zvadzo hadzizoiti. Kukudzikisira tofanira kudzikisira. Chikonzero nei uri munhu ari kubvuma nyaya yake zvakanaka zviri smart. Anozwa. But kuti tizoita mombe mbiri haakuiti. Tidei. Eh, tinotokudzikisirawo. Eh, muBhaibheri kwanzi kutadza negoni. Ya, ndokwawaita. Waitoti ako makai waiziva kuti iyi makai. Ndizvo. Hwai yedu pane hwai iripo hawa totoida hwai it's 100 dollars so tikuti isusu pamombe 5 zvidzikisire but kwete zvetu zvidzikisire handiwo wakuchema toona kuti two hadziiti 5 wachema two hadziiti handei panoita Tokumbirawo ishe. Aiwa kwaitaura tinodzikisirwa sei? Tikuti two hadziiti. Five ndodzawachema iwe. Sezvo une chimwe chipande chevana wandiri. Saka tikuti two hadziiti dzawataura. Enda pane pamwe futi. Pamwe chinochema kuti dzaita shoma. Kuchema. Ah, ndongowedzerawo imwe chete ishe wangu dzaita 3. Uta 3 nehwai. Mombe 3 dzidziriki. Dzadzika dzofanira kubatsira vako. Ya mombe itotozoisa iri mari. Mari. Taura kashoma. Ah, mari inouya ishe kangotipawo kana zvemwedzi unouya nayo. Saka kwaAugust. Kupera kwaAugust waya nemari yacho. Kati waiti kuida. Wai ndeyangu ndofanira kutombo kana itori padhuze ndofanira ndofanira kuisa mota. Wai wai awe tinge titoita. Eh, saka kureva kuti mombe dzako dzangani? Hande. Dzangani manje? Eh, yekutora mukadzi wemunhu ndodzaita ngani? Nhatu kani. Iyo haisi yekuchajwa, uri kubhadhara munhu akakuchengetera mhuri iwe uchiziva iye asingazivi. Kubva iri mimba uchitorumura Worova mimba imwe wotorumura futi topama. Ah, zvakaoma. But kune mwoyo murefu mwana mai, tinoda kufarira mwoyo unawo. Uramba wakadaro, varume vakadai vashoma. Asi muri mese henyu naamai handiti? Aiwa, wagareko. Uwo akatozotora zvinhu. Totora mukadzi wemunhu. Uyu wanga usina wako. Ane two. Ane two vakadzi. Wake na. Ah, chamwari uri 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 simbi. Ah, uri simbi. Muna here amai? Muna ra moyo? Moyo. Ah, ah, moyo ano. Ane zvivindi. Saka ndotawirirana. Ndonyaya yanga yakatotigarisa pano because makaita apiwa. Saka taurirana kuti then eh, ko dzimwe idzi dzacho ndopaunozotaura pauri kuisa ari kuita sei hainda unouya nadzo chero vanotisi ukadziwana muri vanhu vanotsvaga mari ndongotsvaga mari yacho calculate 300 dollars pamombe unoti ta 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 uya une musi wako upa uyu unowana pekutangira 2100. Ah, ndasina kumbouya ndangumba aiwa unouya nezvaunowakwanisa uya nezvaunowakwanisa sekuti musi uyoyo ndounozotaura zvimwe zvacho kana washotegwa kuti a ndashotegwa ndipiwe mukati Bakia dzinomuone chii? aiwa Haana mambo. vachauya Izonyaya.